Haleluya. Tinokugamuchira Amen. inonse muzita raJesu. Purogiramu yedu yanhasi tichingokurukura nekuda kweshoko raMwari nekunaka kwaMwari nekugona kwavo, tichingodzidzawo shoko ravo pamwe chete, Amen. tichingosheyawo zvatinenge tamboverengawo, tongoti nhai hama, izvi makambozvinzwawo here, izvi makambozvionawo here izvi. Mwari vachingotidza zvakanaka. So we welcome you and we just hope kuti Mwari vakakuchengetedzai kwamuri kwose, and pamunonzwawo Mwari vanokubatsira vachikuitirai zvakanaka. So in today ndinoda kungosheya ndichigamuchirawo tsidzo rinasi chipo. Amen. Amen. So ndinoda kungosheyawo nhasi pamusoro pekuzorora, rest, kuzorora chaiko. Ukaverenga mushoko raMwari unoona kuti Mwari pavanosika nyika, vanopedza kusika nyika 6 days, and on the 7th day vanoriti izuva rekuzorora. Amen. Amen. Saka ndichiona ndakaona kuti you'll find kuti chinhu chakakosha singaite kuna Mwari chokuti vanoda kuti vanhu vavo vazorore. Ukaramba uchiverenga especially from Genesis uchienda kuna Leviticus nokwandoda kunyanyoita mention, but all those chapters dziri before, and even ukazoenda kunana Deuteronomy, ukazoenda kunana Numbers, Joshua, you still see Mwari vanoramba vachingotaura kuti you must consider the Sabbath day. And I also understand kuti itori part of a commandment iripo pama10 commandments paya, kuti you must honor the Sabbath day, is itori mutemo uripo. Saka paya panoti shoko raMwari rinobva razotaura richiti hanzi, if you follow my commands and my statutes, you will live prosperously, all your ways will be prosperous. Zoreva kuti ukatodarikidza iwo mutemo unotaura kuti Sabbath utori nepauri kuleka. Imagine Mwari kutoita command kuti mutemo wekuti unofanirwa kuzorora. Leviticus 23 verse 3. I'm just going to read 23 verse 3. Not 6 days shall work be done, but the 7th day is the Sabbath of rest and holy convocation. You shall do no work therein. It is the Sabbath of the Lord in all your dwellings. 25 verse 3. Inotaura kuti apa yakutaura zvemakore manje. Inotaura zvakare kuti you must work 6 years, 7 years, the 7th year siyai munda umbozorora. 6 years thou shalt sow thy field, and 6 years you shall prune thy vineyard and gather in the fruit thereof. But in the 7th year, verse 4, shall be a Sabbath of rest unto the land, a Sabbath for the Lord. Thou shalt neither sow thy field nor prune thy vineyard. Ndozvinotaura shoko raMwari. Chapter 26 verse 2. Inobva yati, you shall keep my Sabbaths and reverence my sanctuary. I am the Lord. If you walk in my statutes and keep my commandments and do them, then I will give you rain in due season. Ukazaramba uchidzika pazasi pese apa, unochinzwa zvichaita Mwari kana ukateerera murayiro yavo. And apa vari kutaura vakanangana specifically nekuita honor the Sabbath day, nekuzorora. Ukatarisa zvemushoko ravo unonzwa pane pavanotaura kuti hanzi uchaharvesta enough for 3 years, but the 6th year haucharimai, hanzi ucharima zvakawanda zvemakore 3 mugore rimwe chete. So Mwari vakagara vakatotirongedzera. Ukazoona ukatarisa this, haingopereri ipapo. It speaks on trusting the Lord. Nekuti shoko raMwari rinoti trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Saka kana tichitenda kuti tichitemba naMwari, tichivimba naJesu, tinoteerera nguva yekuzorora, because we know that the Lord will provide.
It speaks even to faith as well. You believe kuti zvataura naMwari unozvizadzikisa. Unoita zvaareva, unoshinura shoko rake kuti harizadzikisi. Saka kana akati zororai pagore rechi7, mu6th year ari kukupai zvemakore 3, zvekuti even 7th year ichiuya ichidarikawo mu8th year, you still have enough to eat until wazorima nekukohwa. So imagine kunaka kwaMwari wakadai. Apa ari kutaura zvakare nepanyaya yekuti fear not. Nekuti shoko rake rinotaura kuti hanzi fear not for I am with you. Rinototaura kuti hanzi ndiri mutariri weIsrael. Isusu we fall under Israel. Tiri vanhu verudzi rwake, vanhu vaakazvisanangurira. Saka Mwari vanogara vakatarisa, unoti hanzi haakotsiri kana kutsumwaira, is always watching over us. After akatisiya. So I just want to encourage you guys kuti muzorore, wanai nguva yekuzorora, because I know kuti life inowanda, ine zvakawanda zvaine, unenge uchimhanyiridza, uchida kujingiridza izvo, uchida kubatanidza izvo, uchida kuita izvo, zvekuti sometimes hautombope Mwari nguva yekuti vazviratidze muupenyu hwako. Iwewo uri kuzviona kuti uri oga, unogona kubatanidza uko, unogona kubatanidza uko, zvese zvese. So sometimes you even go and you pray. Une situation yaunayo, you pray. After wanamata wodza Mwari zvese, uchibuda muprayer room imomo, wakuchitanga kuronga manisa, izvi ndozvibatanidza seizvi. We are not even giving God an opportunity kuti azviratidze muupenyu hwedu. Kuti tamudza, tozorora, tomirira kuti Mwari vazviratidze. Hatizorore nekuraraba, hatizorore nekudii, but mwoyo yedu ngaizorore. Pane scripture I think inotaura kuti hanzi mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Saka that is also trust in me. And in the peace of God that gives you all understanding, and the peace of God that surpasses all understanding, ichagadzirisa mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu. Saka dai Mwari vakangotigonesa, kuti tivimbe nawo to such extent sekuti zvavari kutaura shoko ravo iri rinonzi vanorisvinurira, vanorizadzikisa. Tizorore pamwoyo, tizorore papfungwa chaipo, tizorore kugara muvazhe dzavo, kungonzwa kugutsikana mavari kuti vanotichi. Saka zororai vadikani, Mwari vachitigonesa muzita raJesu. Amen. Amen. Ende manyatsotaura chokwadi munhu waMwari, nokuti nyaya dzokuzorora idzi munhu haazorori. Anobva all night ouya otanga kuti saka ndozodi ndokuzoita sei ndikazodai. Ndosaka ndizoona mumwe achienda kun'anga, kumaposteri, inyaya idzodzo dzokuti hapana kaba, hapana nguva yekuzorora. Kunongo kushanda nakushanda chete, kungo kufunga nakufunga chete, kuti azopawo Mwari mukana kuti gai zvandanamata svega ndione kuti Mwari vanoti kudii muupenyu hwangu. Mwari vanotoshaya time yekutaura nemunhu. Ndosaka maimboona paiva muchiti kune vamwe vanhu handita kuti Mwari vanotoita zokutozomubata usiku kana wada kumurotesa hope dzimwe nguva ari busy chete. Paanozongoti tsumwa Mwari wongotoverei, wongoti utaurei naye, asi nguva zhinji ndeyake. Ndosaka muzati vamwe vanhu vanoona masikati akatogara zvake, akatoarairwa, otonzwa vakutotaura naMwari wake. Mumwe wacho haana kana time iyoyo. Ko zvikazodai, ko next year ndozoita sei, ko akambopera ndakazodai, ko ndikazodai manje, ko mwana wangu, ko mapisi, ko zvikazodai, ko zvandazodai, ko ndatozodai, zvatozonyanya. Hapana kana Mwari wacho anoshaya mukana kuti no mufana uyu ane speed, handina kana hambo ndipo kana katime kuti timbotaura tese kana anongomhanya chete. Dai Mwari vakati wanakanyasha tikawana nguva dzokuzorora zvishuwawo tonamata. Sindio kune vakambotaura kuti munhu ngaanamate, kana anamata ombonyarara kunzwa kuti Mwari vakuti kudii. Ndomubatsira sei kumisa Mwari wacho. Chokwadi. Saka wamachita zvakanaka zvishuwa. Panokuwa nenguva dzokuzorora, toshanda tozorora zvataurwa zvokwama, kana zvinenge zvatotaurwa naMwari ndizvo zvavanenge vachitoda izvozvo. Towana nguva dzokuzorora, iwe chaiwo muridzi wezvinhu zvose, vane simba rese, shande.
womboti zvawo zororei zvakanaka zvandaita izvi. Saka mangwanazve vachingodaro kusvika vazorora zuva rechi7. Manje isi unongoti neusiku nemasikati nepai nepesi. Aiwa, taitirwa zvakanaka zveshuwa tichazodzidza. Saka mukaona ndakavata ndisiendi kuzorora. Amen. Amen. I'm all for it, munhu waMwari. Yeah, and ndichitofunga hangu even physical resting chaiyo kuti izvo indoona sekuti Mwari like sababa vedu handiti vaitoziva kuti the way he created us mabhodhi emunhu kuti inoda kuzorora, kuti munhu akaita overwork stereki anopedzisira akutorwara, kana kuti dzimwe nguva anogona kusarwara ipapa handiti. And then you find kuti pani miri pano paunozongoita nozvikuita sei zvekudemonstrata zvezve zvinoita mastudents ekuuniversity kuisa matools pasi like kuita give up sort of tools down exactly. Kuti miri unozongoti rapata pasi pamwe wakutorwara because wanga wachipa pressure miri iwoyo non-stop. Zvaitaura nachena izvezvo kuti mumwe they work non-stop achiti mari yeschool fees, mari yechakati, mumwe anogona kuita mabasa 3 chaiwo achisanda Monday to Sunday. So sometimes ameno kuti munhu pamwe unenge uchitya kuti Mwari vanozondirasisa here, ameno handizivi, but Mwari vanoda kuti tese tizorore because vanoziva the way he created us. And then ndaichitofunga hangu futi kuzorora kwemweya wako, like mwoyo wako kunzwa kuti mune peace, kuzorora muna Mwari, kuti zvavakataura kudai izvi, zvavakati mushoko ravo vachadai, saka hapana chomboti ndinetseke nezvazvo kapa. Wotonzwa kuti mwoyo mako makazorora, une that peace imweya. Unoziva kuti pane pana Hebrews 4 apa pandakatovhura pakanzi izvo, hanzi ichokwadi kuti izvoni vamwe vachapinda muzororo iroro, uye vaya vakatanga kuparidziro vhangeri kare havana kupinda nokuda kwokusateerera kwavo. Saka pavaiteera kuti pane vaIsraeri vakaparidzirwa nguva yemugwenga handiti, havana kutenda kuti Mwari vachaita zvavakavimbisa. Saka nesuwo tikasatenda kuti Mwari vanoita zvavanovimbisa mushoko ravo, which means our soul there is no rest in our soul, in our hearts, in our mind. Ndipona kuti munogara uchingori neanxiety, munogara uchingori nedepression, zvakawanda mutorododo uya, because your heart ndogara yakangomira. Iwe wakagara nditi, but mwoyo wako wakamira forward march. Saka pane nyaya that's very powerful chenai. Shoko rinopindwa kunzi kuna mapisari manzi bhangu ndinovapa vakavata. Zvoita mungatovata panyama chaiyo. Otomuka ane new mind makuseni. Wakutanga zvinhu zvakutodi atofamba. Zvine zvokutoti zvanga zvinomboitwa nevamwe andoti mask anoita mabasa se18 munhu wani. Atobva pabasa atokumbira nyika matotanga zverimwe zvatodai zvatodai. Ishuwawo miri hauzodi izvozvo. Aiwa, Mwari tinoida tese zvechokwadi. Ukazotarisa unoona, ukadzokera back Old Testament unoona kuti Mwari vanokonzeresa, ndo vanokonzeresa zvose. Kuti kuita mari, kugona kuva financial acumen yekuchengeta mari yacho nekugona kuinvesta nekudii, ndo vanokonzeresa. Ukada kutarisa panyaya yemaIsraelites pavanogarirwa pasuo, maSamaria painogarirwa pasuo nevanhu veSiria paya, kusisina trade, pane nzara. Mwari vanonzi malepers ayaye paanobuda achinopinda muguta, hanzi vakakonzeresa kuti vanhu vaya vanzwe noise kunge, asi noise yanga isina kudaro. So kunyange zvakadaro ukatendera Mwari unokonzeresa. Kuna Leviticus 25:21 anoti hanzi, I will send my blessing upon you in the 6th year, so the land will the crop sufficient for 3 years.
Yes. Saka ivo ndovanokonzeresa Mwari pazvinhu zvose, ndovanokonzeresa. Vanokonzeresa even kuti kana even wakadzidza vanoita kuti vakonzerese masuo anozaruka. Unoshaudza kuti I even manage to get this company. Vanokonzeresa kuti kana uri unotengesa, une misika yako, kana unoita zvefree market, kana unoita zveshop yako, kana unoita zveonline nengikini zveonline shopping yekutengesera ipapo, vanokonzeresa kuti patime yaunenge uchishanda iyoyo uwane enough and more than enough for yourself and your family. I think kuti it is the Lord that causes everything in our lives. Zvinogona kutibatsira kuti tisafunga kuti we can do it on our own, because it's not by might nor by power, but by the Spirit of God. Kamwari akaramba achingotibetsera. Munoona paya vana vaIsraeri paya pavaitotaura zvavo vachingoti toda nyama. Hakuzi kuti dai vaida nyama, vangadai vakachema but vakangoti toda nyama, nyama yatouya, zviuta zvobva zvatouya. Saka vaitoziva kuti naMwari tinopuwa. Yes. Takumbira Mwari vanodi vanotipa. Vanotipa. Saka isusu tinoda kuti hatizivi, hatinyazonzwisisa, ndofunga tikaringa shoko kacho mino zvakinoita. Saka dai zvaidaro makambona zvinenge zvinoitwa varungu ndosvinga zvavanoita, havanyanyi kushanda zvazvinoita kaizvozvo. Taka kana ukaenda kumamisha kuya hanzi kuti vasarima, but vanomuka na 4 vagodzoka kuma 12, vagodzoka futi nayo vagozodzokazve pakati pousiku. But sometimes ukazotarisa unyasa kuti chava kufika ndechipi, ndezvipi hapana. Saka tikangoziva bedzi Mwari vedu vanotiita, nokuti ivo vakatotaura kuti vangu ndokupai makavata mazano ekuita zvinhu mangwanani, motomuka manawo makutonoshanda zviri nani zvokungodya. That is so true. And I also like what you said. Itembere yomweya mutsvene, saka Mwari havadiwo kuti isakare. Muchigara zvakanaka, mowana nguva dzokudya, dzokugeza, morara, mozorora, momuka zvemangwana, motanga zvimwe. Pano kuti zvataura nasidhokoni paipa kuti inezenge isa yangooma mbembe yanzwa. Yaneta. Haichadi. And afarira matsananguriro amaita Apostle Chibo kuti vanopuwa vavete, kuti hakusi kuti unofanira kungorara, asi kuti pakuzorora paipai, Mwari uri pakuzorora paipai, Mwari vanokupa that idea. Wakarara, Mwari unomuka kuseni one that idea. Haufanira kutadza kurara uchingoti I have to make ends meet. That is not godly. Hazvina kana umwari mukati izvozvo. Imwe asikana yemunoona imwe nyaya yacho inoita ndeyekuti paunozopuwa munhu unongowana time yekuti yokuzorora, wana time dzekunamata Mwari uchivatenda, uchitini zvemangwana uchigadzira. Manje ukaneta kashoma kuzonyatsoti wakunamata, unongobvuzongowaneta. Unozopedzisa wakotsira. Ndokutendai makandaka, ndokutendai zii wati hapana zvawataura. Sure. Yeah. Mwari vatibatsire sure. Amen. Yeah. That was so powerful. Mwari vatigonese pachinhu ichocho, pakuzorora zvese, kuti panyama nekuzorora pamweya, just that have peace. Makamboona kuti mwana mudiki zvaizvo, for example, kana ari pavanhu paya, tomboti hazive vanhu ivavo, anenge achingotarisa kuti baba vangu varipo here, kuti mai vangu varipo here. Kana varipo, everything is okay. Moona ukadzokera unotamba nevamwe, kodzoka kosvodongorera varipo here, varipo, kakutamba nevamwe, kuti not worried because kari kuziva kuti varipo baba vako, hapana chinondiwana. Saka Mwari vanotida kuti tive nethat rest mwoyo yedu iyoyo, kuti kunyange zvadai, so maybe basa rapera all of a sudden, pamwe watoti mubasa, kana kuti maretrenchwa pasina kana notice chaiyo, kana kuti business rangowa pasi, unoziva kuti wanga usingazvitarisire, everything zvangoita down, you don't know where to start. But if you decide kufamba naMwari kuti ndakati wani munhu akazorora munopa ndivete, saka ndakutonovati hangu nekuti mangwana ndimuchazviziva. Yes.
manje munhu akadaro sidhori pokuti apedzerwa nebasa dhasi iye anga akafunga maiwe havati mweya yetsvina isatani mweya marudzi in 1 week munhu yanenge atombumba chiso chine anenge chatozona atodzikira vanhu vese vanotozona kuti poita vachi Mwari ngatibatsire. Aiwa hatingarambe tichingodaro, tinoda aiwa kuti tikure pakunzwa imi shoko waizvo raMwari. zvavanoda zvevanhu vanokura kwete kuramba muchingokambaira tatisingazii kumashure zvino taakuziva kuti aiwa tinopa muridzi zvinhu zvake isu tozorora Yes. zikadziramba chingokambaira veduwe And sometimes, but we men panotongoitika those mistakes in life, but Mwari vanoda kuti vana we realize our place kuti kwandanda kuenda kusiri kokako regai nditende ndidzokere muchi zvakafana nechi-GPS chiya chikaona kuti chakuendesa kusiri kunzwa chakuti rerouting like yes saka newo futi tinogona kuita reroute kuti Mwari sorry kwandanda kuenda kwandanda kundiregezera pfungwa dzangu akusiriko because shoko renyu makatika makati zvakati makatikumbirai munopiwa makatizororai mandiri saka let me go back to the right place. Saka Mwari havakutuke pakudzokera pakuzvicorrect avada ndabva ndafunga imwe vhesi inotaurwa najesu chinzizoni uyai kwandiri mise makaneta nemakaremewa ndokupai mutoro wangu usingaremi pano kuti unenge wakatsipa. Saka tikatora waiwa Mwari vedu unenge wakati tireukira zvedu titi takangozorora zvichaita zvinoita mai manje so toita me I want to get there. I remember pakamboparidzwa kudhara nevamwe mai vainzi maizi nyemba, so like it really touched me. I never forgot it. Vachiti hanzi isu maKristu kazhinji takaita semunhu uya anotora anonzwa zvataura nhasi chipo kuti hanzi uyai kwandiri mese makaremerwa nditi, and then anosunga tumutoro twake twese oisa muchipfundu kana zvipfundu 2 zvozara nditi hanzi obva azvipotsera kuna Mwari kuti izvo zvamakataura izvi ndakupai, hanzi pamwe wozorora kana 2 hours kana 1 day wobva ati hapana chirimboitika kapa Mwari hapana kana action unozvitora chete chavakanakira havanyimi vangotoonzwa kako. That is so, and that is how we always do. Even tapinam prayer room, tabuda. The moment I'm out of the prayer room, ndakutanga kudevice kuti ndisinambotendera Mwari kuti ndinzwe kuti vari kudirecta my pathway, because shoko raMwari rinotaura paya rinoti hanzi he orders our steps, and the paths of a righteous man are ordered by the Lord. And unotaura kuti shoko rake is light unto my feet. Saka tinambomupa mukana wekuti aite izvozvo. Where are we going? Tiri kungotendera tichidzokera back into that depression, anxiety, and singafambe, and then totanga kublema Mwari amuiti. But we need to give mukana wekuti vashande muupenyu hwedu, vataure, tomirira kunzwa, tomirira kuona, and then we start moving. Saka dai Mwari vakangoti batsira mani. Ndosaka makaonzwa King David achiti hanzi inini ndatochembeka kudai asi ndamboona wakarurama akavata nenzara. Hazviite nokuti anenge achipa Mwari anenge achiwana nguva yekuzorora kunamata voita zvavanoita ndizvozvo. And pandakamboona kuti pane rimwe dambudziko paya pekuti zvataura nachenai kuti munhu abva muprayer room anotanga kudevise mumwe besides devising anotanga kutotaura zviri negative, achitongobuda tsoka yati 1 yabuda muprayer room kuti manje zvinobuda sei izvozvizvo nemamiriro akaita kunzi aya kana nezvaitika izvi zvinei zvabva kupi, kana ari murume anobva kupi murume makuriro andaita ndogonzi ndaroorwa anenge abva muchemera mberi Mwari pamberi pake, kana iro basa mazuva ano mabasa ari kunetsa ningiwo varudzi akadzingwa ari kuropora achitaura papo muprayer room. Ipapo ndopatinoda kuti dai Mwari vakatibatsira titikwanei ipapo tizive zvati kana tapinda muprayer room tatopinda tovaudza sezvazviri, hatichatori futi zvimutoro zvedu zvatambovapa.
So true. vapeitotora unzi chengetedza zvenyika kana maredi mozouya muzouya kuno marongeka. Wow. Saka tinotenda Mwari shuwa maita basa mainchena ineyo. Yeah, so Tinotenda Mwari neshoko ravo. izvozvo. Aiwa, vadikani mazvinzwira mega, tinotenda Mwari zvakanyanya neshoko rine simba kudaro. We know kuti God is always speaking to someone, kuti pane someone achatosangana neshoko iri kutaura kwauri kuti iri kuencourage. And we always say kuti shoko raMwari hakuzi hapana blame, but vanenge vachida kuti basa rao tigadzirise tienderere mberi. Ndosaka Mwari vachitaura nesu. Saka ndichavhara nemunamato tozoonana kuti svondo rinouya. Musakanganwe kusheya macomments enyu. We look forward to read them. Saka ndinamati Baba, ndinokutendai nenguva yamatiwanisa. Ndinokutendai Mwari Mweya Mutsvene kuti mataura kwatiri muchitirangaridza panzvimbo pedu patinofanira kumira pakuzorora mamuri, kuzorora kwenyama yedu, kuzorora uye mumweya yedu zvekare, kuti tive nerutendo Mwari, tichivimba neshoko ramunotaura mubhaibheri muchipromisa kuti ndichazodai mapromisi akazara mubhaibheri. Tidzidzisei kuzorora mapromises enyu Mwari. Dakunyengetera munhu wese achazonzwa shoko iri kuti kana paine muridzi waro ngaarapwe naro, ngaadzoreredzwe naro, ngaakorektwe, ngaamiswe panzvimbo, abatsirwe naro, arapwe mwoyo naro Mwari. Kana paine anyone struggling neanxiety chaiyo Mwari, batsirai munhu wenyu, batsirai varanda venyu, batsirai ani nani zvake Mwari anenge ari kutambura mukumira, mukuzorora mamuri, mukuzorodza nyama chaiko, because munhu anenge achitya kuti ndozodyei, kana kuti vana vachazodii, kana kuti mangwana richazodii. Saka batsirai vanhu venyu Baba, tibatsirei nekutenda, tibatsirei, like shoko renyu taura kuti hanzizvo, you are the perfecter of our faith, Lord Jesus. Saka perfect kutenda kwedu, kuti tigone kutenda, tigone kuramba takamira. Tinokutendai manheru ano Baba vedu, mazviita enyu manheru ano Mambo Jesu. Mwari Mweya Mutsvene, tinokutendai kuti taurisa kwamaita, rambai muchitibatsira, muchitigonesa, mazviita enyu manheru ano Baba vedu. Tinokutendai nemuzita raJesu. Amen. Amen. Saka bye bye. Bye.